Aurambe iwe. Aurambe iwe. Ya. Nisronga kawaya momzi nimokio no magara wedzere motenga chwa. Ya. Nyatsozunza yezvi. Zunza mazakwatira. Pulo kan. Pulo kan. One more time. Diana nobona madziro. Vasina vakadzi. Ungavina munhu asina mukadzi ka. Anenge mabura madziro anenge ane tubura achinyenga madziro uye. Thank you. Yega. Thank you, sweetheart. Pulo. Hey, nikwanire. Chiyazotora mai. Yega. Ya. Iwe. Aurambe. Aisgorobe. Aisgorobe. Wanambosumukira mukoma wangu. Utondipandise Madam Boss. Aramba kusumuka utsidikari. Chimimba chimwe vhiringidza chimimba chimobva ipapo kanai hapasi kudiwa izvozvo foni kwatire kukwesa apa panodziya ndinyatsogozvitora pisina upfeka ndakadai nobva ndambokukandirayo nditumire foni ndatsona live and direct amurambe chamagaresa amameni kuenda kujima one garo rakumberi iro ngaribozunzwa toni ngarizunzwe ashakwana asatika urambe chimimba auzunzeyo chimbobva padu anozunza ndezvanhu anozunza izvi nai chiro asipi ndikudzoka ndikudzoka Nai. Enda Aurambe. Mbinga. Mbinga. Nyadzakwe ndo dzarogara ndakakuti usadzi. Achita udasi. Hai, wakuona kuti ndiri kunheri. Bodo. Mazana zubola bola pakati peusiku shaka. Imakanda kazunza ndina kutaura mukani afana umusadaro. Ladi gweja. Sesa bata micro. Ndaka extra line kakarapo. Bata microphone. Anzi aduwa nyiro. Ananyado anibugwa nyiro. Anzi andukusinzira. Momzi amazogara amuruma anobata poto. Ndavya. Aumana anoburitsa zvirwere zvanhu zvakanare. Sena nemazimbana. Mande. Sapa kujimu kuenderwe yao. Hanzi dumbu kai. Raita sei dumbu. Mukwasha omboitsa dumbu pasaidi omborowa ningi azviite. Pamwe flat tummy. Kasley Queen. Nenadzoka. Muwa unyasoketura wa. Murambi. Oh, bozi ndina magaro kai. Akapedzwa ni. Chidumbu mhata dzangu izvi. Dzinoenda uku. Nai makinunyeba. Enda Aurambe. Aurambe. Aizigorobo. Momzi akanditumirawo foni. Ndichizvitora ndiri mujimi nakadai. Ndopaka kutumira Murambe. Zvimba ngazvimbe momzi ndevedu zvikatife. Zvimbirai imba venyu aroi masatanist.
Rambe. Afana nembudzi nemachemera dzaita getu. Mwana Mwari Suleya akatanga kureorea kozoti Clinton aade wakafodha nyanya Minox akatanga nezvazvo dai akafa kudhara hakuna mushonga unoshanda pasina chironda ndata kuna mushonga unoshanda pasina dai wakafa kudhara nezvinoitwa izvi wakandoyiwa asi hakuna mushonga unoshanda pasina chironda vana yawatigone avazvimwe isati roeke unonamirira iwe anonamirira ndoda unova nemuroyi wechirume One more time. asina upfeke One more time. One more time ubva ngochivharisa. Mvura tatanga Mvura tatanga kunaye. Wani chiladzoka chongojambisa. Momsi tirumire ifoni. Ndondwari kani. Everything is across Above the bones. above the bowl, yeah. Chiladzo tingoda chiladzo. Ngachwe icho. Simbira mako. Ya. Simbira brongo rangu. Nice gorobo. Iwe. Bricks and that's outside mdala. Yeah? And that's outside. I'm sorry I'm sorry. Samda kone mdala. Keta kama skoro baka jisunzwa. Kama skoro. Idari. Yo skunaki goe. Hey, ndakataza outside. Ndakataza outside. Ambo ya mashurere Bricks mombo mu. Ambo Bricks and chimboye. Kambo vari pabhini wakambona vari pabhini here Tipeka phone number yako nyaka. 0774 770 Sokeredza futhi. 0783 193 583 Unonzi nyara yani. Gravel, nyara yegravel. Gravel kuita ngejecha. Gravel Echirungu chaicho. Gravel rechirungu chaicho. 0774 770 801 Yeah. or 0783 193 583. Asi malaini waizvezvi ambori ofu nenyaya yekushaya foni. Saka nditiro plani kachimama amurambe. And I was around Zvambia. sharp.